Kuda kwashe Tagwire anoonekwa kunzi panguva inoi aiwa ava muCentral Committee of the ruling party ZANU-PF ane marumors ari kunzi is advancing kuti apinde kutop leadership kupresidents uko kunyange vanhu vasinganyaziva kuti papi chaipo chepanguva inoi uye achibatwa nevanhu achinzi akataura manyepo apo epost yaakaita some years back ye2022 achitaura mashoko ezvitange zvakaita the Bablas interchange but panguva inoi zvakaita zvoratidza kuti zvakasiyana nezvakataura. Subscribe or like it on the bell. To me, I Tagwire even used a whole Bible verse to advertise a fake interchange image. Twatapeda paendo ya Tagwire zamuri kuna anoposta that interchange yamuri kuna iyo yanotaridza kuti pane humhizha hwakaitwa hunoshamisa ende hunodadisa. Panapa anouya akambana netext iri kuona kuti is a Bible verse yamuri kuona yakadzi Nehemiah 2:17-18 ichinzi, then I said to them, you see the best situations we are in. Jerusalem is desolate and its gates burned by fire. Come, let us rebuild the wall of Jerusalem so that we will no longer be reproached. I told them how the hand of my God had been favorable to me, and also about the king's words which he had spoken to me. Then they said, let us arise and build. So they put their hands to the good work. Domashika nobuda chitogwa panapa iri evhesi inga iri akamband aiwa netext yakanyogwa the picture yakatumirwa nakuda Tagwire iri kunzi this Bible verse itoriwo nemazvikare. It's on top of that anoachipa vanhu information inhema kana kuva misleader pamusoro apo achinge aposta in interchange inotaridza kuti that interchange yakaposta nethe interchange iripo paTrabablas right now zvinhu zvinotaridza zviri divergent achibonosangana zviri kure nakure. Mashoko ari kuonekwa kunzi ndo panouya vanhu vachisatisfy kuti aiwa mari dzinge dziri kurohwa apo kuti these guys vachiposta this interchange vachivimbisa ndo vachavaka obva wabudgeta 88 million to 90 million but now we deliver something else. Mbudze mafungiro enyu mutodipa pamusoro pechitiko ichi. Abvina kumese kuchemedza mafungiro enyu. So subscribe or like it on the bell icon.